Mwana. Makadiva sukuru. Walidani babanje. Kwakadi kumusha kwa mama. Kumusha kulana. Awa ndikayangana kwa familia ukotama kuchita. Hanzi ndisati ndakurukura nemi zvakawanda ukama wenyu wakamira seya. Ukama ndio wakamira sokuti vari kurwara ihanzvadzi yangu. Awe ihanzvadzi yangu kumba ndosiya uyu mwana wangu wandakabereka. Na Iwe msikana mama wasi musa kwanja. iwe musikana mukuru simudza ruoko. Furidza ruoko rwako. Basi paje vanga vakunemba wadzina kuti roda unomuziva. Hanzi pagirazi pangu pari kunyorwa zita rekuti roda unomuziva here? Anonzi Roda ndini. Salama. Asi ndikayangana ngane yane nawe kuti yamba lero. Haida cherechedza dare renyu handisi kuona dare idzva rekuti ratanga nhasi. Hanzi radare rekare rakatanga kare, makatanga kare kupinda mumatambudziko. Anova ndo matambudziko akati mufambe nhasi kuuya mudare ramanga. Handizvo here? Ichokwadi. Apa mukatama nalavazho ananga akamuona andolangati munhu unakufunda ananga akamuona andira nkhani bwino chani chizoitika. Zvakanaka. Mukomana kufamba kwamaita mudare mangu ndiri kuona mafamba nemukomana uyu wamauya naye uyu. Munhu anoita kunge anopenga, woita semunhu anorasika njere, dzimwe nguva womboita semunhu anotomboita munhu kwaye. Chii chiri kuitika paari mukomana? Ichokwadi seko. Chiri kuitika mukomana akangogara ari munhu aingorwara kukura kwake. Asi kubva pakazoshaya amai ndopakabva azonyanyisa kurwara kwacho. Anoti akamboita nani zvekuti anotomboziva kugeza ega nekudini pamwe pacho anobva aita wese zvekuti anotopara mhosva kunovhiya mbudzi dzevanhu, kupaza magadheni evanhu. Saka apa ndodambudziko ratafamba nati takatomboenda naye kwakawanda. Maprofita kopi anongoti angaita nani one day. Iwe uyu wandoona akaranya bezi ndiani. Haina sekuruko uyu wandiri kuona ari kubuda pagirazi pangu apa ari kuratidza kuti aiva n'anga ndiani? Mukazi. Ndaamai vakatibereka. Ndakataka kashuga. Handi anonzi Judea. Wangu anonzi Mary Judea. Asapa ndikayangana mapfupa. Hanzi asiko zvino ndakacherechedza uyu aJudea vamushaka abvuwo vakafa kare yangu vamabondo kutaura kuno. Ichokwadi vakafa muna January. Madhara atafiseva. Kana baba wako murume waJudea uyu akafa kare? Vakafa kare. Kani alesiya munhu. Vakakusiyirai nhau hombe mukati memusha kubvira nhau yekurwara kwemukomana nedzimwe nhau dzakavanzika dzamunoziva nedzamusingazive mumusha. Ichokwadi. Apa Eva, iwe nyarara kuita noiza. Urakavhiya mbudzi. Unofunga zvekunoba mbudzi? Apa ndikayangana ngane yano. Iyo msikana? Iwe musikana iwe? Akamwona. Kamusikana kadika? Seko. Ndiwa ni noma. Nomusa. Ndiwe nomusa? Seko. Ulidani. Wakati hapo? Tunofara. Paya karibuni. Baba wako yuko? Baba wangu wina ndo asiwe. Chabuna. Sayanaka.
Iyo mtsikana. Iyo roda. Seko. Apa ingane ya makotamira lero ikusakonezani. Ndiara basho niani sobya vi. Pane nhau ya mafambira iri kukunetsa inhasi uno ndiye mukomana ari kurwara weFrancis. Anonzi Francis. Chokwadi. Ndiana matenda. Ndiye murwere anditi. Kuingane ya mwana wako. Andi zvakanaka ichokwadi nyaya yaFrancis iripo. Francis ari kurwara chokwadi ane urwere hwane nguva achitambudzika neurwere. Ko nhau yako iwewe yemwana uyu yakaitika pamwana wako anonzi Nomsa hausi kuiona here? Uri kuti wokudii nayo? Ndisingazvinzwisisa sekuri nyaya nhau yacho pamwana. Chausiri kunzwisisa chii? Iyo nyaya yacho yemwana iyoyo kuti pavari kubvunzira nepava kuti musununguka here kana kuti ndakanoziva taurisa henyu zatenge mukana ndiye kurwara kwanjadzi. saka iyi voisiya vanoti kuti handisi kunzwisisa asi voisiya here yaNomsa nemi votaura yehanzvadzi? chokwadi chekuti hanzvadzi ndine ndafambiramo asi yaNomsa voisiya? handisi kuti vaisiya sezvo kuti ndandafambirangu zvehanzvadzi. Mubvunzo wangu uri kuti yaNomsa voisiya here yabuda mudare? handizivi hangu asi ndakatofambira ndichikuti hanzvadzi yangu ipone. Ndikupa nzwa vanzvadzi sekuru vari kuti nyau yemwana wako iyi yabuda mudare mangu. Ini ndiri kubva ndatiwo semuzukuru wavo yosiyiwa here voenda nehanzvadzi yako? Vari kuda hanza yako kuti hongu kana kuti kwete? Hongu kana kwete anonetsa sekuru kuti nditi hongu kana kuti kwete. Acho nachida ndekuti pakutanga hapo hanzvadzi yangu ikaita zvakanaka. Iyo mtsikana. Sumuka wende panzo kagara. Nomsa haina sekuru mbobuda muno. Sumuka wende panzo ugari panzo wedombora Mwari padombora Mwari padhuze enda kumadziro uko kukicheni kune vakadzi uko wazvinzwa? Kugara padhuze unozondosingaiti. Pane zvakavanzika zvinoda kutsanangurirwa amai ako nasekuru saka waburitswa panze zvisingade kuti uzvinzwe secret yaamai. Unoona ngani yandachosera kutsvekana navo? Vazukuru mose muri muno mudare hatina sekuru muri. Pane nyaya iripo yandiita kuti ndiburitse mwana anonzi Nomsa kuti abude panze. Kuti achoke panze. Iwe kuzvinzwera hanzvadzi yacho zviri munzeve sekuru. tinotenda. Ngani iri bwino. Nhau yacho inhau isina kumira zvakanaka yaburitsirwa mwana anonzi Nomsa wepanze. Anzwa rini pai wacho. Mwana anonzi Nomsa haazive baba wake. Munga kwapi? Muri kunzwa shoko here? Imimi mese apa 1 2 3 muri ana mai vemwana anonzi Nomsa. Kusangana naye murwere wacho ndaamai vaNomsa. Saka anzi mwana anonzi Nomsa haaziva amai vake. Baba wake. Kana ivara vachi muri pai wake mumugwa rini. Kana mese munokomana muri papa baba vaNomsa munovaziva here? Timbovaziva. Saka mukana muchiti mukana yani. Pakugara naye mumusha muri kugara naye muchiti muri kugara naye. Isusu sangozi sisi vedu vavakamitiswa vachiri kuenda kuchikoro. Isusu tandichiri vadiki. Iwe ndikabwerera kwambuyo pang'ono padamitiswa sisi wakoyo newe masiku padafa ngomapo. Hanzi ndakadzoka kumashure kufufudza nyaya yenyu. Pamazuva akamitiswa sisi vako ava asi riyo mazuva akafa mukoma wako first born yemumba. Ichokwadi pazvakangozivikanwa kuti sisi vangova nenhumbu ava mukoma ndopo wakabva washaika. Arwara? Akarwara here? Haana kumborwara. Uma iwe Robert. Tatekuru. Chakumane. Wamba ndichireva ngani ya mama wacho akarinyambezwe. Ndofunga kana wateerera kubva pamavambo ndakutaura nezvaamai vemusikana anonzi Rodha kuti vaiva n'anga. Riri munzeve. Kare kare akanati atama kwaikara. Kare kare asati atama kwaaigara.
nyumba tsopano dzikutsweka. iko zvino dzimba dziri kuparara. Anachemerewa uyu musikana Hanzi musikana uyu akashedzwa namama wacho akashedzwa naamai ake. narapachi unango mwana hanzvadzi yacho pamwe. Akashedzwa uyu musikana nehanzvadzi yake inova dangwe remumusha. Akarina mutima. Panguva iyoyo dangwe riranga richirarama. Akachemerewa mama vanobva ikangoso kuganura panyumba pakanaka kacho. Hanzi amai vakashedza uyu Rodha nehanzvadzi yake mukomana. Kuti pita muno munyumba. Akavati pindai muno muimba, imba yematare. Amai vakaganhura imba nejira rematare so. Mukazi akaudzwa uya aparipo kana chaidziva asi ada kuzonzi tununa musha dzese urare kuseri kwajira. Uyu Rodha akanzi naamai vake pfeke nuna mbatya dzako dzese upinde kuseri kwejira kuurare wakatarisa mudenga. Unobva achita izvozvo. Rodha akatedzera zvakaudzwa naamai vake aJulia. Ndokara pachi. Vashedza mwana wavo mukomana dangwe. Ndovakwera pamwe. Akauya mukomana ere. Ndovamudza pamwe tsungura masha. Akaudzwa naamai ake pfeke nuna mbatya uende unorara nehanzvadzi yako kuseri. Aripe kuudza kuti ukarare. Haana kuti enda kuna munhu kuseri urare pamusoro pachi. Akangonzi enda kune munhu ari kuseri unorara pamusoro pake. Uyo ndokuonewa kwadachitiwa ndokupasura patupi. Saka ndo zvakaitika Rodha, ndo mararirwo yaakaitwa naye kusvika aita pamiri pemwana. Arachita sondo rese remuzi achigona vese. Zvekuti uyu Rodha nehanzvadzi yake vakapedza svondo rese vachirara vese muimba yematare amai vavo kuseri kwejira ikoko. Mama akarina kankosho kaiti vakarayamba kuriza vana vaitu manyira mama. Amai aJudia vakawanika hosho kavo kanga vatodzidzisa vana vavo kuti mukanzwa ndaridza kahoshwa pindai mumba munoita basa renyu. Asi zvinhu zvaitwa naMangwara. Kuitika kwakaita zvinhu zvayanga iri mhiko yemushonga yakurombera un'anga wacho. Yaiva mhiko yemushonga yekurombera un'anga nekusimbisa mishonga yavo yeun'anga. Iwe mtsikana Rodha kanjani? apo kapo iyo nyaya kaya. Ai zvinchemedza. Ndikureva zvodachita ndikasipo. Hanzi nasekuru usacheme, ndiri kutaura zvakaitika panguva yamakaita zvini ndange ndisipo. Ona uyo mwana iwe rapa uyo mwana Imi vakomana imi mwana mukuru wako. hanzi uyo mwana anonzi Nomsa, mwana wemukoma wenyaka. Painzi anokoma nyaka Koti. Naisisi. Watoa kuti Nomsa mwana wemukoma Koti. Asi ndozvo mama wangu asingambodaro. Isiteko kukura tichingonzi Nomsa baba wake wakashaika. Asi yakamitiswa sisi wangu washiwe nosikoro. Naisisi mungabva madaro zvichokwadi. Yononzani? Inonzi Patrick. Wanzwa sekuru vachipanda matare. Aichokwadi. Saka mubvunzo wari kuvhunza kuti sisi mungabva madaro haupinduruki. Uyo nawe kuda vachira. Wapanzwisisa? Wanzwisisa here sekuru vachipanga matare? But haupindurike zvavene but iyeyo Rodha utobva tazotodzawo hanzvadzi dzake. Akaudza kuti ukataura kuuraya umushonga nokuuraya. Hanzi akaudzwa kuti ukangozvitaura chete ndezvemushonga unofa. Patrick, Wanokararira matare ka. ungadai watobvunza kuti sisi zvikutaurwa nasekuru tazvo ichokwadi. Hanzvadzi Rodha? Hanzi vakaitirana bonde muimba yematare amai vavo. Ichokwadi here hanzvadzi? Ichokwadi here. Zvokutaurwa nasekuru tazvo? Honge chokwadi. Vamba. So ngani yani ndifuna kupita naye kutali. Hanzi nawe dare renyu handisina kufambira naye kuenda kure. Funa tiyambe tishandise Mankhwara. Uyo musikana akazvinzwa angona kuzviuraya kana yeye angona kuzviuraya musikana. Zvanzi dare renyu handichada kufambira naro mberi kuti rinosiririsa. Ndipe mukana wekuti ndikushandisire mushonga
nekuti apa pafukunurwa zvakavanzika zvakadzika chazvomusha and zvine njodzi yekuti uyu musikana akapinda pachiitiko chaakanzi ukangozvidayira kana ukazvitaura unofa. Saka ichokwadi pane mhiko yemushonga tinogona kumuuraya. Saka nhasi kuchitipai nguva nebasa rekuti ndisunungure musikana pamhiko yakapikirwa ndakabudisa chokwadi chaanofa kuti anogona kufa zvavo poshi ako kamwana kenyu kanonzi nomusaka pakanogona kuzvinzwa kanogona kuzviuraya zvekare. Saka nhasi kuru zvakuda bipi rangu remishonga yangu kuti ndikupe mushonga uyu Rodha ashandise mushonga kuti tikwanise kumusunungura pamhiko yaakanga akapikirwa namai vake paurombo hwakanga ukaromba vachirombera un'anga hunova ndo urombo hukapa kuti amai ava vazosvita kuti vana ava vaite bonde vazvare mwana uyu. Saka ndezvemishonga izvi ezvi mwana iwe maybe togona tokuti mwana pamwe unotori mushonga ipopa. Ukunzwa Patrick. Ameno tateguru apa tapanzwa mati iyi muda kuisira ipapo mombova nenguva yekushandisa mishonga yenyu ko uyo murwere Francis wavanga wauya naye wetu mutandare ora zvakanaka seko Rodha usabatikane muzukuru wangu zvinowanikwa asi kusunungurwa ndikoko handitika ungacheme kudaro pamwe pakuzvidya mupfungwa nemudangariro kuti ndakuchinofa iyi zvandakapikiswa namai angu kuti ukazvitaura kana ukazviburitsa unofa maybe ungajike mupfungwa kuti ndakunofa ndazviburitsa sekuru vari kumira newe uchibva muno sekuru anokupa mushonga unokuchengeta kuti usafe kuburitsa nemhiko dzaamai vako wazvinzwa muzukuru. Patrick, wanza kuti ana sekuru ndiwe watoo baba wemhuri wane varwere vatatu mukoma wako akarara apa sisi vako Rodha nemwana ari panzara ukada kuvaparadza ndiwe nekuti ndiwe unogona kuzopamba uchinotaura vanhu kuguruve ndiwe unogona kusazvihodha kuti ndozvifambisa sei asi apa wakutomira sababa wane varwere vatatu handitika kumba kunani wamasiya kumba unogara navo vamwe kuti tongove family takatokwana takadaro handiti saka zvomatare ndezvomatare ndezvenyumei kana muchiri pakati pekubatsirwa zvichengetei mumwoyo menyu handiti isusu kuno tichambomira kuzviburitsa kusvika sekuru vakugadzirirai handiti dare renyu raona sekuru vatiti ndapedza navo ndasunungura vanhu ava tozoburitsa kuitira kuti vamwe vanhu vasazozviona votanga kufonera kuti nhai Rodha nyaya yatakanzwa ndeyechokwadi handitika ukanzwa sekuru vatiti chiburitsei nyaya yeruzhinji rwidzidze ndo patinoburitsa asi yezvinezvi tinomboibata yakadaro kusvika sekuru vatiti ndapedza dare iri vasununguka muri iyi. Saka iwewe Patrick naRodha musatite pachirungu let down handiti musunungurwe mubatsirwe nasekuru. hapana n'anga inapanda kupandira n'anga. Hanzi pane basa guru riri kubuda pagirazi apa pane nyaya hombe in'anga iyi yakanoromba mushonga waene ichisimbisa un'anga hwayo hwekurapa ndo amai vevana kare kare tikaona toita bwino tizaramutsana ate kufika redhi yacho yakumwe kwacho mwoyo waipatirwa ntchito nanyabeza namama wacho zvekuti kufamba kwatichaita nematare aya matare achatimanikidza kuzotisimudza pano padare redu totoenda kuguruve kune zumba raamai vevana ava ravaiitira un'anga hwavo. Tine mimwe mishonga yange yakapikirwa pavana inova zvekare ndo mishonga nhasi iri kukonzeresa urwere pana Francis uyu. Tinofanira kuzosvika kuti unosunungura mishonga yakasiya yakasungwa namai vacho ine mhiko dzekurwarisisa na Francis tonoiparadza kuguruve ikoko. Zvinobva kupi kuguruve? Kunonzi kwaUZ kumaprazi kuguruve. Zvakanaka natateguru gumisire tichasimudzana imimi natateguru toenda kutateguru unosunungura mishonga iri muzumba raamai venyu. Mazvinzwa vazukuru? apa munkwaradza pasoma machibese kusikuru ndipasarima zvakanaka kunze kwadoka iko zvino muchabuda muno munopinda mumba inorara varume ana musikana unopinda muimba inorara ana amai
then now kunze kwadoka kuti mupiwe mushonga upiwe varwere uri usiku kana kwachena mangwana kuseni muchapiwa mushonga yenyu ticharairana sekuru mushonga wokurapai mangwana kuseni wokuudzai zvekuita kana muchienda kumba moenda kumba marongedzero mushonga sekuru vachisara vakabata dare renyu kuno handitika saka muchapiwa mushonga muchatsanangudzirwa kuti munozodzoka after how many days kuti sekuru vazopfuurira mberi nedare renyu mazvinzwa vazukuru tinotenda. For these and more stories, tune in to Zim News Beat TV with Robert Tafumani. Será?